ascended into heaven and heavenly spheres, far above every rule and all authority, all names and every title that can be conferred. Lord, you reign, not only in this age, but in endless ages to come. Lord, you're the supreme head of the church. In union, you quickened us together in you, Lord, with the same resurrection life. Lord, you're the supreme head. You're the head of the church. You made us alive in union with you. You quickened us together with you, Lord, with the same, the supreme God you are. You made us alive in union with you, Lord. Lord, your infinite wisdom is made known to us through all your saints, Lord Jesus, as we proclaim. We are strengthened with might. Lord, you're the supreme head. You're the head of the church. You made us alive in union with you, Lord. You quickened us together with you, Lord, with the same resurrection life. Oh, the universal monarch you are, Lord Jesus, author of salvation you are. You made us members of your household, oh Lord. Now we're seated together with you. Gracious and mighty, you're righteous, Lord. Gracious and mighty, the supreme God you are. You rule the nations, Lord. You're righteous, Lord. Gracious and mighty, the supreme God you are. The wonderful actor sing. Lord, you're righteous, gracious and mighty, the supreme God you are. You rule the nations, Lord, with truth and grace. The supreme God, the supreme God you are.
angels abound. The blind will see, the lame will walk. Surely you will be healed in the name of Jesus, and the pain will be gone. You'll be free. Surely you will be blessed. You'll be blessed in the name of Jesus. And your life will be restored. You'll be made whole. For the master healer is right here. The master healer. Oh, the master is here. Surely you will be healed. You'll be healed. For the master is here. In the presence of the Lord, there's power to heal. There's restoration and deliverance. For we are in the place of grace, in the presence of the Lord. His word works in real time to recreate whatever you desire. This is your moment. Oh, surely you will be healed. Yes, you will. In the name of Jesus. And the pain will be gone. Yes, it will. Will be gone. You'll be free. Surely you will be cleansed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And your life will be restored. Will be restored. You'll be made whole. For the master healer, all is right here. Is the master healer. Yes, the master healer is here to heal you from every pain and disease. Is here. Oh, he is here. Lord Jesus, our loving Savior, you satisfy the demands of justice for all men.
sins of the whole world. Your resurrection brought us life and made us new creations in you, Lord. We bless your name, God of eternal splendor. Of nature belong to us, ashes of the kingdom. Whoa, we live in superabundance as your trees of righteousness. The whole world belongs to us and you. We're the plantings of God, bearing great fruit, riches and righteousness. Oh, we were raised for these days. By God's terms we now live in the light. Oh, we bless your name, God of eternal splendor. Oh, all dominion in heaven and earth are yours, Lord. Your name stands above all rule and power. You are awesomely great. Oh Lord, you are so wonderful. You are so gracious. There is none like you. Oh, Most High, you are so excellent. You are so beautiful. The great I am. We bless your name, God of eternal splendor. Oh, all dominion, yeah. Your name stands above all rule and power. You are awesomely great, oh Lord. Oh, bless your name, God of eternal splendor. All dominion in the heavens and the earth. Your name stands above all rule and power. Oh, you are awesomely great. Immortal, invincible God, you are. Great King of all, Son of the blessed, the true light. Your wisdom and splendors revealed in all you made, holy God. You're enthroned in majesty. Your celestial artistry can never be outdone. A spectacle beyond words, lofty one, holy
sublime. You're holy, Lord God, Son of the blessed, the true light. Your wisdom and splendors revealed in all you made, holy God. Your enthroned in majesty, your celestial artistry can never be outdone. A spectacle beyond words, lofty one, holy and sublime. Most high, almighty God, more glorious than words could search out. Your grace extends through eternity, so ruler of the earth will lose at the sight of you, soon coming King. Every knee shall bow before you, Lord, immortal God. You're the most high, almighty God. You're more glorious than words could search out. Lord, your grace, so ruler of the universe. The earth will launch at the sight of you, soon coming King. Every knee shall bow before you, Lord, immortal God, invincible. You're the most high, almighty God. You are, great King of all. The living word who walked the garden, yet the clouds are the dust of your feet. Lord, by your word, the earth revolves and the seasons were designed. Author of a blessed hope, lofty one, master of all. The future is history with you. You inherit eternity. You're the most high, almighty God. You're more glorious than words could search out. Lord, your grace, so ruler of the universe. The earth will launch at the sight of you, soon coming King with power. Every the head of the triumphant church, unburdened by time and men's assault, with the names surpassing all titles, and men's assault, with the names surpassing all titles and claims. The head of the triumphant church, unburdened by time
and strengthener you are, the great comforter and our helper you are. Sweet Holy Spirit, we adore you. Heavens dew on us you are. The teacher within us you are. Oh, great God, in the path of life, you are. Sweet Holy Spirit, We adore you. hallelujah to you, Lord. Hallelujah, the great God. You're the angel of His presence. so gentle yet all powerful. Hallelujah to you, Hallelujah, the great God. Sweet Holy Spirit, we adore you. you're the angel of His praise. So gentle yet all powerful. Are pure and holy. Your presence here is glorious. Your power is mighty and great in our midst. Sweet Holy Spirit, Lord, we adore you. Your presence has filled our lives. With boundless grace, we are strengthened. With your mighty
lights from within, mightily helped by you, sweet Holy Spirit. We adore you. Hallelujah. You're the angel of His presence. So gentle yet all powerful. Sweet Spirit of God, you're the holy and gracious one. You answer when we call the name of Jesus. We're blessed with your power. Blessed with your glory, blessed with all that you are, all that you so gentle yet all powerful. Hallelujah to you, hallelujah, God, sweet Holy Spirit, we adore you. Sweet Holy Spirit, we adore you. That same God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The Bible says in Acts chapter 10 and verse 38, how vakuenda kushumira kuvanhu varwere vavanavo ikoko, vakushumira kuvanhu ivavo iko zvino. Vanhu vese vakagara ava ndivo vamwe vevanhu vakuya kuvhuserere rokuporesa, vachida kuporeswa. Varayira kuti vamwe vari mberi vachisimuka kuti vachitanga kuvashumira kwavari. Ndizvo zvava kuita zvino. Saka apa mufudzi Kristu achatanga vashumira kuvanhu ava.
vagozoshumirazve kune vamwe vanenge vari panhare, tinamatira tose, achinamatira wose kwose kwauri koko. Saka unofanira kumirira nguva iyoyo yavachanyengeterera vanhu vose pasi rose. Kuporesa kuri kuita vanhu vauri kuona ava ndokuporesa kwavachaitwa uri koko kwauri, pavachanyengeterera vanhu vose pasi rose, kusanganisira newewo. Vose vavari kunyengetererwa vakauya vaine zvirwere zvakasiyana siyana, muta, meso asingaoni, nzeve dzisinganzwi, zvirwere zvakakonekwa kuchipatara. Vamwe vavo vanga vatosiwa kuti vachifa havo, asi zvino vauya kuna Mufudzi Chris, vauya kwavari kuzoporeswa naMwari. Mapepa avakabata ayo ndo pakanyorwa zvirwere zvavari kunzwa. Haleluya. Muno Mwari kuti abatwa saizvozvo otouruka, watopora zvatoita. Ndokutoporeswa kutoita vanhu ikoko, ndokuporeswa kwauchaitwawo iwe. Uye hautombofaniri kumirira kusvika kure, nogona kutoporesa izvozvi uchiona mumwe achipora, nokuti simba racho rokuporesa riripo pano, rinotoripo pano. Iwe chako kungorigamuchira. Noona chembere dziripovo, vechidoko varipovo, mamai makuru varipo, nyangwe here dziripo, muchadziona, zvirema, mapofu, matsi, vamwe vakawanda wanda vanongobatwa kamwe chete. Mufudzi Kristu vabva vataura shoko rimwe chete, zvotogadzirika. Haleluya. Wabatwa achipora, wabatwa achipora, wabatwa achipora. Haleluya. Haleluya. Wabatwa achipora. Zvinofadza izvozvi. Uye vose ava vari kubva vadonha kuisirwa pasi nesimba raMwari. Simba raMwari ndori kuva bata richishanda mukati muupenyu hwavo. Simba irori rauri kuona riri kuwisa vanhu nokuporesa vamwe riripo pano. Unogona kutopora naro. Rigamuchire, bvuma kuti uri kutopora, bvuma kuti uri kutopora. Vose vava zvapupu zvega zvega zviri kubuda, uchapupu hwega hwega huri kubuda ipapa, vanhu vari kupora, vari kuporeswa. Uyo wakatoita zvokubatwa, ameno zviri kuitika paari papapo. Watonzi wapora, wangosimudzirwa ruoko zvikanzi wapora. Haleluya. Haleluya. Vasikana, vakomana, pwere, avo vacheche vari kunyengetererwawo. Haleluya. Tiri kuona zvinhu zvikuru, tiri kuona mabasa makuru, kuporeswa kwevanhu panyika pano.
chembere, majaya, manamai, mandara, vose vari kuporeswa, avo amai vava kudegaira vachienda zvavo zvatoita. Nokuti kana uchinge wabatwa nesimba raMwari kudai, hapana zvimwe zvingaitika, kutongopora chete. Ndo munozoona mangwana vodzokai vava mavhuserere anotevera, ndo vanodzokai vachipupura, chitaura nezvekuporeswa kwavari kutoitwa ipapapa. Satani haana kunaka, unoshungurudza nevana. Honai mwana uyu. Haleluya, haleluya. Honaiwo vana ava. Oh, makita lastrama, makita lastrama, makita lastrama, makita lastrama, makita lastrama, makita lastrama, makita lastrama. Oh, balegre bozi grancia, balegre bozi grancia, balegre bozi grancia, balegre bozi grancia, balegre bozi grancia. Oh, katara mojiga. Haleluya, haleluya, haleluya. Vaenda kune rimwe divi nevamwe vakamirira zvekare. Haleluya, vari kupora vose zvavo. Simba racho rakawandisa, iro simba rekuporesa rakawandisa. Maketomalire toko mazigedore. Haleluya. Ukwaita vana vechidoko, sikana, vose vari kupora, hapana ari kusara. Haleluya. Haleluya. Vanhu ivava vabva kunyika dzakasiyana siyana. Ndinotoimba kuti pane vamwe vabva kuZimbabwe ipapa, South Africa, America, India, China, vese vauya kubva kunyika dzese idzi. Pora kwega kwega kwavari kuita. Haleluya. Ndikuona zvinhu zvinoshamisa, kuona zvinhu zvinoshamisa. Oh, haleluya. Ndikuona mabasa makuru. Uzombosara uine nharo dzokuti Mwari, uchiti Mwari havaporesi, uchiti minana haichisiri kuitika, kungodawo hako kukaka nharo. Asi zviri pachena izvi, mabasa tiri kuaona, varwere vari kupora pachokwadi. Tambenge tichinzwa uchapupuhwe vakapora. Haleluya, haleluya. Kalasiga Mogari, Latte Mogora, Michelle Strama, Makele Stroma, Makari, Makele Stroma, Konsi, Makele Stroma, Konsi, Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Haleluya. Vamwe vanga vana makore vasina kumbomuka zvavari kuita izvi, asi zvino vakuruka. Haleluya. Directing the power of God, the touch of the finger. Man of God holds this little boy's hand, lays his hands on his head, and that's it. That child is free forever, commanding the devils out, responsible for these conditions. This is the
the Holy Ghost. Spiritual conditions are healed right now. The devils flee. They cannot stand the atmosphere of praise in this place. Cyril will pause in, the man of God lays hands on that child. And that's it. Glory to God. They're laughing and jumping for their miracle. Hallelujah. This woman suffered from uterine fibroids. Both of them, the man of God lays hands on each of 1, 2, 3, down by the power of the Holy Ghost. It's the end of every kind of growth. This man suffers from financial breakthrough. Praise the Lord. It doesn't matter what you require from the Holy Spirit. The supply is more than enough. Hallelujah. And now, Pakuya the wheelchairs and vari mungoro dzevakaremara ndo vakushumirwa zvino. Saka vanhu vese avo vapera muzvinambo zvinongoda kuita 10 chete. Vakusimudzwa zvirema zvino. Nevaya vanga vasina simba rokunge vakazvimirira vega. Kuti Kristu atarira zvino atarisana nevakaremarawo vagere mungoro dzevakaremara, varongwa vakaita mundazi, vakuvaudza kuti zvishamiso zvichiri kuitika. You will be healed. Just look on us. If you only believe. Come on. Looking in the mirror, all you see is the reflection of death. You feel somewhat diminished after all. And you that are watching from home, Nemi mose ready. maka muri kuchibata muri kumba, gadzirirai Yours who can receive your healing. isu tichiporesa vatinavo kuno, newe unogona kuporeswa uri ikoko iko zvino. To life with a dread of hope. Do you know you can live sickness free or be dosed? Endless therapy sessions make you comfortable with pain. The Bible is replete with stories of those who believed and were healed. Today, you can be healed if you only believe. Miracles are real. You will be healed. Just look at us. The one by which we bring you healing. Kuti Kristu achiri kungofamba chiona
varwere ava vaimbi vachiimba vachishumira. Oh, hallelujah. Oh, man, struck Jesus. That's struck. Avo vosimuka, vabatwa vachisimuka vachitanga kumhanya havo. Hallelujah. Wow. Varingobata vachisimudza, varingobata vachisimudza, vachingoti simuka. Wow. Hallelujah. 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 Ah. Oh, ava vabva vauruka chaizvo. Kungoita vakubata vachisimuka. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Varingoita vakubata vachisimuka. Varingoita vakubata vachisimuka. Vamwe vakavata panhoo. Regai tione kuti vanoporeswa nenzira ipi wavo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Makota. Kwanzi ndo nguva yako ino. Kwai ndo nguva yako yokuti upore. Kwai nguva yako yokuti upore ino. Hallelujah. Oh, hallelujah. Wow. Varingosimudzwa zvekare. Wow. Nhasi vari kuporeswa nenzira inoshamisa. Varingoita zvokubatwa vachisimudzwa. Munzi iwe chisimuka, wasungunuka. Iwe chisimuka, wasungunuka. Iwe chisimuka, wasungunuka. Chimhanya. Newewo wakuteerera chisimuka, wasungunuka. Chimhanya. Wow. Hallelujah. Oh, makasatakaya. Oh, hallelujah, hallelujah. Kwanzi zvatopera, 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 zvatopera. Oh, vakumhanya. Wow, wow. Hallelujah. Avo sumu. Oh, mhanya. Sumu. Ah, wow. Hallelujah. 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 Kaladriga. Maso prakia sendogaya. Hallelujah. Kuti Kristu vakuenda vaimbi vari kuimba vachiti zvishamiso zvichiri kuitika. Zvichiri kuitika zvishamiso vari panhare. Ndo vane mifananidzo yatiri kuona pamadziro apo. Vakamirira kushumirwawo naMufudzi Kristu. Haleluya. Haleluya. Skava kushumira kwavari. Haleluya. Saka vaimbi vari kuti zvishamiso zvichiri kuitika. Uye iwe unotogona kuwana chako chishamiso iko zvino. Haleluya. Uye ari kuRussia. Waporeswa. Saka vari kutibata vari kuRussia zvekare. Oh, hallelujah. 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 Kolabaya katia saranzi. Makoti gamagiri boshi. Makoti gamagiri boshi. Makoti gamagiri boshi. Makoti gamagiri boshi. Makoti gamagire boshia, makoti gamagire boshia, makoti gamagire boshia. Hallelujah.
Now, is this cute? From Germany, lymphoma. Well, I got news for you. uyo You're ari free. kugermany mufudzi kristu vatotaura vakati wapora. The great physician is here. Ngaitimbirwe. Oh, thank you, Lord. The great physician is he. Not thee, India. Is right. Unable to walk, kidney disease, liver disease. Uyo Not ari thee, you are ku- uyo ari healed in the name kuindia of Jesus. You are free. watoporeswa You can get up and walk. kwanzi wapora chisumuka You're free. autorayirwa kuti asimuke hoyo wakutosimuka nyama You're free. wasimuka. It's done. Haleluya. Japan, China. Uyo ari kuchina saka vari kutibata zvekare vari kuchina Name of Jesus. vari kutibata vari pasi rose. Out of your body. Yaitsvina yadzingwa mumwiri make watopora To you. watopora uyo watosimukawo. There, Canada. Uyo ari kucanada, And taona Russia, taona Germany, taona China, tauna Canada. Saka vanhu vari kutibata vari kunyika dzakawanda. Zviuru zvezviuru zvevanhu zviri kutibata pavhuserere irori. Uyo ari kuBritain watopora. Oh, haleluya. Malikata bronchia straki, malikata bronchia. Makosi ya glapi ya straki, makosi. Lakreto straki, ezote straki. Makota kabaziti ya bankreto straki ya makotai. Bakronsi ya makotai, roast grants ya makotai, bikoti bronchi ya makotai. Bani straki ya makotai, kosi ya glastri ya makotai. Oh, haleluya. Vari kuporeswa vari kunyika dzavo dzodzo. Zvinoitwa naMwari zvinhu zvinoshamisa. Vakatirongera kuburikidza nevhuserere iri kuti ungoporeswa zvako uri kumba kwako, chiporeswa uri kubasa, uri parwendo, uri mundege, uri muchitima, uri pamusika. in the name of Jesus. Pose pauri unoona ngopora uri ipapo. Healed from the crown of your head to the soles of your feet. Haleluya. You are healed. Kalaseka, Jesus. kalaseka. It's done unto you. It's Makila done. strake, It's done. Canada. lakita mozia granzi. In Haleluya. the name of Jesus. Iyo ndi Ruth abva kuCanada. Kakamomoterwa nezvinhu zvakawandisa. Asi zvino waporeswa. Watoporeswa. Iri vhuserere rekuporesa pachokwadi. Vanhu vari kuporeswa. Takatarira saizvozvi. Newewo uri kutoporeswa uri kwauri koko. Bvuma kuti uri kuporeswa. Pakushira simba raMwari. Rirege rishande mukati moupenyu hwako. Haleluya. Oh, haleluya. Uyo ari kuAustralia. Kati kubata nyika dzose. Kwanzi shoko roruponeso iri richaparidzwa munyika dzose seuchapupu. Ndokutopinda kwariri kuita. Richiparidzwa seuchapupu. Oh, haleluya. Oh, Makile Straka. Uyo ari kuNetherlands. Waporeswa. Haleluya. Makota Straka muzhiya. Nyika ino yose yaputirwa zvino nesimba rekuporesa raMwari. Yavhumbanirwa zvachose. Saka vanhu vagona zvokuporeswa. Oh, haleluya. Maketo radia moshe grancia. Maketo radia moshe grancia. Maketo radia moshe. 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 Maketo radia moshe.
Maketo radiamoshe, maketo radiamoshe, maketo radiamoshe. Oh, makate. You are healed. Thank you, Lord. Juliet, United Kingdom. I bring you healing from all your infirmities and the cancer. You are healed in Straka Jesus' name. Bugansia, Straka Bucania. Souls of your feet Hallelujah. is all gone. Oh, hallelujah. Vanhu vari kupora. Vanhu vari kupora. Ethiopia. Uyu vari kuEthiopia. Be healed in Vamwe muAfrica varimo. VokuEurope variko. VokuAmerica tavaona. VokuOceania tavaona. Hallelujah. Oh, colors. in the name of Jesus. Black women, they can strike. Coffee bones. Jesus' name. My coat. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Judge Zatusha, prostate cancer. I command the cancer to die and pass out of your body. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Rakesh, India, eczema. Be cleansed. Rakesh, be cleansed in Jesus' name. It's done unto you. Hallelujah. Kristu achiri kungoshumira kuvanhu vari kupinda Vhuserere iri vari pamhepo. Hallelujah. That devil is gone from you in the name of Jesus. Yes, you will walk again. Chafamba zvekare, chaona zvekare. Hallelujah. Ndozvikuimbwa navaimbi ava Canada, vari kuimba in the breast of doubt zvichopora. and the chronic wound to be healed. Zvione wapora, zvione wagwinya, zvione It's done. wakufamba kana wanga usingagoni kufamba, zvione wakumhanya, It's a rare thing. zvione. I command that devil to come out of your body. You are healed in Hallelujah. Jesus' name. You are healed. Kalestraka mogera, It's done. malestraka mogera, kosa straka mogera, I did it. bakre nostraka mogera, kosa straka In mogera. the name of Jesus. You are healed, woman. You are healed. It's done unto you. In the name Hallelujah. of Jesus. Patricia. I bring you healing. Patricia Hello. Villagrass, Skylar. I bring your healing in the name of Jesus. Iyi mhuri yose Devil of darkness is out of ichopora, your body, is out of your home, is out of your family, and will not mweya return wetsvina unto you. wadzingwa You're kubva free pavari, in Jesus' name. You are free. wadzingwa chose. It's done. It's Oh, done. hallelujah. It's done. Thank you, Lord. Alima, Uzbekistan. I bring you healing in the name of Jesus. Yes, be healed. Be healed. Hallelujah. Completely by the power of the Holy Ghost. Vaporeswa ari kuporeswa, It's done. It's done. Hallelujah. zvose zvanga zvichimurwadza zvapora. Uyo ari kuChina zvekare, In the name of Jesus, I bring healing to this child. Be healed in Jesus' name. That devil Hallelujah. goes from her. It leaves mweya in Jesus' wetsvina name. wadzingwa kubva maari, Yes. waporeswa. You are made whole. Yes, it's done. Paul Vanuatu, hypertension. Uyo ari You kuVanuatu, are healed in Jesus' name. zvitsuwa zviri Healed, zasi it's uko, done. aporeswa ari ikoko. Hapana kwatisiri kusvika, hapana kwatisiri kusvika. Tatenda, Cayman Island, Wow, glaucoma. uyo anozita Tenda, Uterine fibroids. kwanzi ari kuCayman Islands. Gone from you. Hallelujah. Jesus. You are Shoko healed. riri kuvatevera kwose kunyika dzavari ikoko. Shoko riri kuvatevera. Osteoarthritis and gastritis. I bring you healing. In the name of Jesus, it's your moment. And you are healed. It's done, and that devil is gone from you. Vari kupora. Oh, hallelujah. Yannick, United Kingdom. I command the Down syndrome to leave and scoliosis to leave.
be restored to normal in the name of Jesus Christ. You're healed. It's done. It's done. Joseph, USA, bilateral Uyo ari kuAmerika. kuAmerika varipo. name. Here, power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Tehran, Iran, rheumatoid arthritis, type 2 diabetes. I command the arthritis to leave, the cataracts to go, the hypertension to leave. Be healed in Jesus' name. Be healed. Be healed. Power of the Holy Ghost. Yes, it's done. Jen, Canada, uterine fibroids. Uyo ari kuCanada. Fibroids to die and pass out of your body. Wangada mapundu chibereko. It's done. Watopora. Peace. Watopora. Psychosis, mind and eyes issues. Satatika naMufudzi Chris achinge vapedza kunyengeterera ava ivava Infirmities. vakuuyawo kwauri Be healed completely. kwauri ikoko. Hazvina basa kuti uri pai, kuda uri kubasa, Display. kuda uri kuchikoro, kuda uri motikari, uri kutofamba mubhazi, muchitima, mundege kana kumba, kwose kwauri, kuda uri kutobika uri kumba, kuda uri papi zvako, USA, kidney stones. uri kuzoporeswa, Disorder. uri kuzoporeswa, kuda uri Jesus, thou devil of darkness. mugungano makaungana vamwe. Come out of our Hallelujah. Jesus' name. Latepora gande makitarande Stephanie, mashika. you are healed. You are free in Hallelujah. Jesus' name. Yes. Wow, Yes. iyo ndemwe mhuri zvekare iyo. United Kingdom, speech delay. Well, delay no more. Free in Jesus' name. It's done. Hallelujah. Melissa, USA, breast cancer. I command Uyo ari kuAmerika zvekare and pass out of ane your body in the name of ane Jesus. ronda pazamu, Done unto you. It's done. It's Watoporeswa. done. That cancer's death. ronda iroro In Jesus' name, it's ratofa, gone. Hallelujah. ratoenda. Hallelujah. Abigail, non-verbal autism. She's free. Wow, uyo mwana mudoko uyu Abigail is free in Jesus' name. watoporeswa. Oh, glory, hallelujah. Oh, makaratira The serogande. great physician is here. Kwai murapi mukuru ari pano, ndozviri kuimbwa nevaimbi. Kwanzi murapi mukuru ari pano, Marcus, murapi mukuru ari pano. I bring you healing in Jesus' name. Uyo ari kuGhana uyo, Yes. ndiMarcus. It's done. Watopora. Hallelujah. Ghana iripowo. Is Hallelujah. Adriana, USA, Wow. red syndrome. Amerika tadzoka In the zvekare. name of Jesus, Mwana be kauyu healed and be cleansed. That ari devil is kuporeswa. gone in Jesus' name. atoporeswa. Free. Power of the Holy Ghost. Oh, hallelujah. Muriel, South Africa, leg deformities. I bring you healing in the name of Jesus. Put your hands on your limbs and receive your healing. It's done unto you in Jesus' name. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Moralida, India, brain stroke. Uyo ari kuIndia, saka kuIndia vari kutibata zvekare. In the name of Iri Jesus, ndo I vhuserere bring you restoration rakauya sechipo panyika pano. for your brain. Tisati tatanga mavhuserere aya, It's done. vanhu vaifanira King Travis, friends, kuita nzendo dzokuenda kunenge kuna I Mufudzi bring Chris healing to this child. vachinonyengetererwa ikoko, asi ko zvino zvashanduka. Uri kumba kwako, uri kumunda, uri kupi kwauri, wagona kutopora uri ikoko. Chipo chatakapiwa, chiropafadzo chatakapiwa. Uyo ari kuGhana In the name of Jesus, ane nhuta, I command the cancer to Hallelujah. die. nhuta yacho Out of your body. yarairwa kuti ife ibude mumwiri make, Get up from your kando bed. zvakutoitika. Irina, Uzbekistan. Haleluya. Watonzi achimuka, Tremor, wakutomuka. ischemic heart disease. Oh, haleluya. Yes, Irina. Maketo In the name of rakakosa. Jesus, be healed. Rakita makateros. Be healed. Take a deep breath and get up of that bed. You're free in Jesus' name. It's done unto you. It's done. Sonia, USA. Uyo ari kuAmerika zvekare
In the name of Jesus, I bring you healing from all your And infirmities. kuti Kristu ari kumuporesa ari kwaari koko, Holy Ghost, you are vari free in Jesus' kumuporesa ari name. kwaari koko. Linda, Canada, Uyo ari kuCanada, it's gone from you. mweya wetsvina wadzingwa maari. It's gone from you. Haleluya. Spiritual disturbance, sleeping disturbances, all of them gone. You're free. You will walk again. You will see again. And the dead will live Wow. again. Pa uchaona zvekare, Tabitha, chafamba zvekare. you are free. Haleluya. Ndozvikuimbwa kwayo uchafamba zvekare. Saka kana wanga wakaremara, uchizviona uchifamba zvekare. Kana wanga uri bofu uchizviona uchiona zvekare. Kana wanga usinganzwi nenzeve dzako uchizviona wakunzwa zvekare. Haleluya. Kalezeto majigidos. You are healed. Haleluya. In Jesus' name. Wow. Yes, you are healed. Makoseta. Makoseta. Oh, you will walk again. Haleluya. You will see again. And the dead will live again. Agathia, Cyprus. We are Cyprus. Be healed of the stroke. Be healed in Wakaoma Jesus' name. mitezo, Agathia, asi you are wapora. healed. You're free. It's done. It's done unto you. And you see again. Valerie, UK. We are in Britain. Attacks have ceased, and you're free of the hypertension. It's done. It's done unto you. Oh, thank you, Lord. You will see again. Uchaona zvekare. Dead will live again. Seville, Uzbekistan. We are in Uzbekistan. They have gone from you in the name of Jesus, and you are free. You're healed. It's done unto you. Oh, thank you, Lord. Basanta, India, brain tumor, We are paralysis. in India. I command the tumor to die. Wangara That's out of your mapundu. brain. Let you Muropi be healed now wake. in Jesus' name. Wapora. It's done unto you. It's Wapora. It's done. It's done. Wapora. Lord. Canada. You're healed of the stroke in Jesus' name. You're healed. Ai waporeswa. You're healed. Your brain is healed. Thank you, Lord. Love and full display. Working to us. Gabriel, Hallelujah. U.S. Virgin Islands. Avari ku Diabetes. US Virgin Islands. Diabetes to go. Zvitsuwa zviri pedo nokuna naAmerica uko. You're healed. It's Ari done. kutibata ari ikoko. Done in Jesus' name. Saka apora ari ikoko. Hazvina basa kuti uri kupi. Chero ungava mumwena, ungava musango, ungava muchuru, ungava pai. Vhuserere iri rinogona kuribata ugopora uri ikoko. Haleluya. Kuti Kristu apedo kuzonyengeterera vanhu vari kose kose chigadzirira. Yava nguva yako zvino. Yanguva yako zvino chigadzirira kupora uri kwauri koko, kuda uri pamusika, kuda uri kubasa, kuda uri mumba, kuda ugere, kuda ukatandare mhuri yako asi wabata vhuserere iri. Yanguva yako yokuti uchipora zvino futi Kristu
rakuzokunyengeterera zvino. Haleluya. Hanzi murapi mukuru ari pano uye ane shungu zokuti upore. Murapi mukuru ari pano uye ane shungu zokuti upore. Haleluya. Saka wasungunurwa kubva kune zvose zvanga zvakakusunga. O malizeto makira dali straka brune troma jigi bala straka morigona. Nokutenda Ishe kwose kwauri pasi rino, ndinokuporesa uri kwauri ikoko. Jesu vakandituma kuti ndiporese vanhu pasi rose, ndozvandiri kuita izvi. Ndosaka ndichiti kwauri ndinokuporesa uri kwauri ikoko. Ndakatumwa kuti ndikuporese zvisinei kuti uri kupi. Unogona kuporeswa, unogona kupora. Zvina basa kuti chiri kurwadza chacho chii, kana kuti chirwere chacho ndecherudzii. Izvozvo hazvina basa. Unopora chete. Chakakosha ndechokuti Jesu vanokufarira uye vanoda kuti unge wakapora, uri mukukutu, wakasimba. Haleluya. Ndokutendai Ishe, ndokutendai Ishe. Haleluya. Oh, haleluya. Gaiti imbe zvekare. Haleluya. Imba haleluya. As we sing this song, I want you to trust Him. Kwanzi tichimba kambo ikaka, ndoda kuti uimbe kuti vanokuporesa iko zvino. Tichimba kambo ikaka. Get ready. Kwanzi tiri kuimba kuti haleluya. Tiri kuimba haleluya. Nokuti zita ravo iguru, rakakodzera kurumbidzwa chose. Haleluya. Blessed Lord. Haleluya. Precious garment. Haleluya. Haleluya. Power of God will search through this world. Simba raMwari riri kufamba pasi rose iko zvino. Haleluya. Thank you, Nokuti Lord. zita renyu iguru, rakakodzera kurumbidzwa chose. Haleluya. Haleluya. You know, I told you, Ndakakuudzai moment of time, kuti muchinguva chidoko-doko the Spirit of God. simba ramweya mutsvene richayerera And in that pasi rose, uye muchinguva ichocho anyone, wose zvake, munhu wose zvake anogona just a kungoporeswa. short while ago, Chinguva shoma chapfuura tanga tiri kushumira kuvanhu vakasiyana-siyana, specifically, tichibata munomo wavo, conditions. tichinyengeterera But right now, tichivaporesa zvirwere zvavo. power of God, Asi iko zvino every nation, simba raMwari riri kuyerera richibata maguta ese, nyika dzese. Nyange wakasingatarisiri kupora ari kupora. few minutes, Zviri kuitika nhasi, zvichaitika mangwana, zvichaitika musi wesvondo. at a moment of time, Muchinguva chishoma-shoma, flash of God's power. simba raMwari richangofamba Doesn't nokukasira. matter where you are,
hazvina basa kuti uri kupi. His power will reach you. Simba irori riri kusvika pauri ipapo. It's God's love. NdiMwari vari kunzwira ngoni, NdiMwari vanokufarira. To be praised. Ishe vava vane zita rinofanira kukudzwa chose. Haleluya. Oh, haleluya. Hallelujah. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Thank you, Lord. For your name is greatly to be praised. Yes. Join us and sing that song just one more Batana time. nesu chimba kambo ikaka zvekare. It's very simple. Kane Sing it to kuimba, him. vaimbire. Hallelujah. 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 Zitare rakakonzera kurumbidza. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, makakodzera Ishe. Are worthy. Makakodzera. Adoration and all the praise. Zitare rakakodzera kurumbidza. Yes. Makakodzera. Dear Lord Jesus. Kakodzera. Lord. You Hallelujah. are holy. So holy. Lord, you're holy. Put your hand there where you need a miracle. Sa ruoko rwako paunoda Where you want the power of kupora, God to touch you. Put your ipo hand there. paunoda kuti simba raMwari rikubate, isa ruoko ipapo. His presence is in every nation. Simba ravo
riripo ivo varimo munyika dzose, is in every nation. simba ravo ririmo munyika dzose izvozvi. Oh, haleluya. Lord, Nokutendai Ishe, thank you, Lord. nokutendai Ishe, Thank you, Lord. nokutendai Ishe. And if it's a child that you want healed, you put Kana ari mwana waoda kuti apore, bata mwana iyeye. If you want healing in your eye, you put your finger Machida on the kupora, eye, or your hand over the eye. meso ako, bata meso. Bata meso ako iwayo, kana ari mwana umubata, zvekare noruoko rwako. Eye, if it's your ear, put your finger Kana into dziri the ear. nzeve, pinza If chigunwe someone who munzeve feels, put dzako. your fingers into that Kana nose. pane munhu asingazwi nzeve dzake ari pedo newe, isa chigunwe zvako munzeve dzake idzodzo. Oh, the power of the Holy Ghost. Simba ramweya mutsvene, simba ramweya mutsvene, The power of the Holy Ghost. simba ramweya mutsvene, The power of the Holy Ghost. simba ramweya mutsvene. Oh, thank you, Lord. Ndinokutendai Ishe, Thank you, Lord. ndinokutendai Thank Ishe, you, Lord. It's for every nation. ndinokutendai Ishe. Thank you, Simba Lord. iri riri kushanda munyika Every dzose, place, munzvimbo dzose, everywhere. kwose kwose, In the name muzita of the Lord Jesus raishe Christ, Jesu muponesi, I speak ndinotaura to every devil of pain, kumweya yese every demon of yakaipa inorwadzisa vanhu, spirit of infirmity, nokurwarisa vanhu. you demons of Mweya yoseyo iri deafness kuita and kuti dumbness, vanhu vapofumare, nokusanzwa nenzeve, nokusagona kutaura, nokuremara makumbo avo, Jesus Christ, muzita ramuponesi Jesu. I come against you now. Ndinokurwisa iko zvino, Every devil of disease, mweya yese inorwarisa vanhu, muzita raJesu muponesi, now iko zvino. come out of their body. Ndokurayira kuti mubude muviri yavo, budai mumeso avo, budai munzeve dzavo, Come out. budai, Get out of them in Jesus' budai name. mavari muzita raJesu, ibvaipo. I command the pains Ndinorayira marwadzo kuti achipera, to cease. ndinorayira zvirwere kuti zvichipera, poreswa, Holy Ghost. poreswa nesimba ramweya mutsvene, poreswa, Jesus be healed. poreswa iko zvinobvuma kuti wapora. The power of the Holy Simba ramweya mutsvene riri kufamba munyika dzose iko zvino, bvuma kuti wapora, bvuma kuti wapora iko zvino, bvuma kuti wapora, bvuma kuti wapora. Ndinorayira mapundu iroro kuti ribve muzita ramambo Jesu. Poreswa nhuta iyoyo, poreswa chirwere ichocho, pora The power of the Holy Ghost. muzita raJesu. The Holy Ghost. Simba ramweya mutsvene. Thank you, Lord. Haleluya, ndinokutendai Ishe, Thank you, Lord. ndinokutendai Ishe, Across the world. ndinokutendai Ishe. Simba raMwari riri kuporesa vanhu pasi rose, ndinokutendai kwose kwauri.
danidzira uchivarumbidza uchivatenda. Vatende nokuti vakuporesa, vatende. Vatende nokuti vakuporesa, vatende nokuti wapora, vatende nokuti wapora. Oh, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Wapora iwe. Vatende nokuti wapora iwe. She vane nyasha zhinji. Wapora. Haleluya. Ibva watotitumira uchapupu hwako pakero iyoyi. Titumire uchapupu hwako. Haleluya. Kana kutaura nevakukoka, uvaudze zvaitika kwauri. Haleluya. Oh, haleluya. Taura nevakukoka uvhusererei. Kana kuti vakutumira vhusererei. Uchivaudza zvaitika kwauri. Chivatenda. Chivatenda wapora. Simba ramweya mutsvene, waporeswa nesimba ramweya mutsvene. Chivatenda. Chivatenda. Kuda kwenyasha dzavo. Chifara, chifara, chifara. Uri pamberi paMwari, chifara. Chifara, uri pamberi paMwari, chifara. Uri pamberi paMwari, chifara. Oh, haleluya. Radi gonza gracia. Glory to God. Now, let us know what the Lord has done. Saka toda kuziva zvawaitirwa naIshe. Wherever Haleluya. you are, while you're thanking the Lord and rejoicing, Kwose kwauri uchirumbidza Mwari, on the spring, chibva watitumira uchapupu hwako, whatever God gives you is to share. nzira yokuti uchengete zvaunenge wapiwa naIshe ndeyekuudza vamwe. Kana waporeswa, chiudza vamwe waporeswa. Ndokuti ndonzira yekupa Mwari mbiri, unovapa mbiri, ushambadza mbiri yavo nokuudza vamwe mabasa avo. Saka toda kuti tikasire kutoziva zvaitika. Share an important message with you right now. Ndikuda kuti ndine shoko randoda kukupa iko zvino. Shoko raMwari ndo ratinoshandisa pakurarama kwedu. Shoko raMwari ndo raunoshandisa pakurarama kwako. Kana uchida kugara uri mutano, unofanira kuwana shoko raMwari. You want to always be strong and Oda kugara wakagwinya here, uchikurira zvo zvaunosangana nazvo, unofanira kuwana shoko raMwari. Patinoungana pamwe chete pamberi paMwari saizvozvi, zvakanyanya kukosha takaungana kudaro ishoko raMwari. Shoko raMwari ndo rakanyanya kukosha iroro. Hazvina basa kuti chii chatinouya tichizoita. Kune misangano inosiyana siyana, minamato inosiyana siyana. Dzimwe nguva tinoungana kuti tinamate, tonamata. Dzimwe nguva tinogona kunge tiri kukurudzirana kunoparidzira vatadzi. Pamunamato wakadaro tinenge tichikurudzirana, tichiudzana nezvokutendeusa vanhu. Asi pose patinonge taungana saizvozvo, tinowana mukana wokunzwa shoko raMwari. Shoko raMwari rakakosha. Saka ndoda kuti ndikudzidzisei shoko iri. Shoko riri pamusoro pamuponesi Jesu. Tine makei Jesu vari Mwari. Nokuti isu tinoti Jesu, muponesi Jesu ndiMwari pachavo. Ichocho chinhu chikuru chose. Mashoko makukutu okuti muponesi Jesu ndiMwari. Nokuti tinenge tiri kutovati ndiMwari pachavo. Saka mashoko makuru iwayo, havasi vakawanda vanobvumirana nawo.
pasi rose kune vanhu vanongofunga kuti Jesu vaingova umwe muoni, vafunga kuti ndiye muoni wekupedzisira akavapo. Zvakanaka hazvo kuti muti Jesu wanga ari muoni, asi hazvina kunyatsokwanira, nokuti vanhu vakadai vanenge vasingazivi kuti Jesu ndiani. Vamwe vanotiwo wanga ari mudzidzisi mukuru. Zvakanaka hazvo, asi handizvo zvega zvavanga vari Jesu ava. Asi ndoda kuti ndikupe zvinhu zvinomwe zvakakosha kubva nezvatinopiwa mushoko raMwari, zvinozokubatsira kuti unzwisise kuti murume anonzi Jesu uyu ndiani, aripi. Ngatitange nekuzvarwa kwaJesu. Jesu pavakazvarwa, Bhaibheri rinotitaurira kuti chakanga chitori chishamiso, waiva munana. Hapana munhu akambenga ambozvarwa nenzira iyoyo. Bhaibheri rinotaura zvekare, kana ukaenda kuna Matiyo yekutanga ndima 10, kwanzi uku ndiko kuzvarwa kwakaitwa muponesi Jesu. Kwai Maria mai vake vainge vatsidzirwa kuroorwa naJosefa, asi vasati vagara vose, achiri mhandara, akaonekwa ava nepamuviri nokuda kwaMweya Mutsvene. Saka asati atoroorwa wanga atova pamuviri kwanzi, asi nokuda kwokuti Josefa akanga ari munhu akarurama, akafunga zvokumuramba chinyararire, asingamunyadzisi pavazhinji. Josefa haana kunzwisisa izvi, akati handisati ndagara newe asi watova pamuviri. Saka wakada kuti angodzorera Maria kumba kwake. Kwanzi asi achiri kufunga nezvenyaya iyi, ngirozi yaShe yakauya kwaari mukurota, akasvikoti, Josefa mwana waDhavhidhi, usatya kutora Maria somukadzi wako, nokuti pamuviri paava napo akapabata nokuda kwesimba raMweya Mutsvene. Murapa ukanoverenga nyaya iyi kuna Ruka anotsanangura kuuya kwakaita ngirozi kuna Maria, chiudza Maria kuti wanga achazova nomwana. Maria akati, handisati ndanomurume, ndinoita mwana sei? Akanzi usanetseka, kanzi Mweya Mutsvene vachauya pauri, simba raMwari chauya rokuputira. Kana zvadaro iwewe uchabata pamuviri. Maria ari mhandara kudaro, akabva abata pamuviri, ndokuva nomwana. Kwai achava nomwana mukomana wauchatumidza zita rokuti Jesu, nokuti ndiye achaponesa vanhu vake kubva muzvivi zvavo. Izvi zvose zvakaitika kuti zvizadzise zvakanga zvataurwa naIshe kuburikidza nemuoni wake wakati. Saka kuzvarwa kwaJesu chinhu chakanga chataurwa nevaoni. Isaya ndiye wakataura kudaro, akati, tarirai, mhandara ichava nomwana, igozvara mwana mukomana, mwana uyu agotumidzwa zita rokuti Emanueri. Zita rokuti Emanueri iri richireva kuti Mwari vanesu. Josefa wakamuka, akapepuka, akaita sezvaakanga arayirwa,
nengirozi yaShe, uye akatora Maria somukadzi wake. Saka kuzvarwa kwaJesu iye wanga uri munana, hakuna kuitwa nomunhu, kwakaitwa naMwari. Izvozvo zvoga zvakakosha. Chechipiri chinotitadza kuti Jesu anga ari Mwari, upenyu hwavakararama mushure mokunge vazvarwa, upenyu hwavo yanga minana yoga yoga, yanga ichingori minana yoga yoga. Vanga vano upenyu hunoshamisa chose. Ngaititare muna Johani 20 kubva pandima 30. Jesu akaita zvimwe zviratidzo zvizhinji pamberi pavadzidzi vake zvisina kunyorwa mubhuku iri, asi izvi zvakanyorwa kuti mugotenda kuti Jesu ndiye muponesi, mwanakomana waMwari, uye kuti kana mukatenda muve noupenyu muzita rake. Kwanzi pamusoro pezvinhu zvakanyorwa mumagwaro aya, Jesu vane zvimwe zvakawandisa zvavakaita, asi izvi zvakangonyorwa kuti mugamuchire, mubvume kuti Jesu ndiyo muponesi. Mwari vanoda kuti ubvume, ugamuchire kuti muponesi Jesu ndiyo muponesi. Enda kuJohani 20:1 wotarira pandima 25. Kwai Jesu akaitawo zvimwe zvinhu zvizhinji, dai zvose zvainyorwa, ndinoti kunyange nyika yose yaizova nenzvimbo yaikwana magwaro aizonyorwa. Shoko raMwari hariwedzereri. Kana achitotaura kuti kwanzi zvinhu zvakaitwa naJesu zvavo zvakawanda zvokudeno zvaizonyorwa mumagwaro. Johani unoti munyika muno mabaizowanikwa nzvimbo yokuisa magwaro iwayo. Haleluya. Upenyu hwaJesu hwaishamisa sei? Jesu akararama upenyu hwaishamisa. Chechitatu, rufu rwavo, rufu rwaJesu rwaishamisa. Jesu akafa nenzira ipi? Ngandikuverengerei zvimwe zviri muBhaibheri. Endai kuna Matiyo 20:4 kubva pandima 41 chete. Saka murangarira kuti vakanga varevera Jesu nhema, vakavarovera pamuchinjikwa, varipo ipapo. Kwanzi kwaine nzira imwe cheteyo. Vapiri vakuru navadzidzisi vomurayiro navakuru vakamuseka vachiti, akaponesa vamwe asi haagoni kuzviponesa. Ndiye mambo waIsraeri, ngaaburuke zvino pamuchinjikwa tigotenda kwaari. Saka vanga vari kuseka Jesu. Tarira ndima inotevera. Kwai anovimba naMwari, saka ngaachimununura iye zvino kana achimuda, nokuti akati ndiri mwanakomana waMwari. Ndima inotevera. Kwaine nzira imwe cheteyo, makororo. Nokuti Jesu vakanga varorerwa gororo rimwe kune rumwe rutivi, gororo rimwe kune rumwe rutivi. Saka makororo aya akatanga kutaurawo zvimwe chete izvozvo, achiti zviponese. Kwai kubva panguva yechitanhatu kusvika panguva yepfumbamwe, rima rakavapo panyika yose. Kureva kuti kubva pamasikati, zuva rarova nhongonya, Jesu vakanga varoverwa panguva dzemadziya mushana. Pazuva rarova nhongonya kwakava nerima kwenhambo 3 kusvikira zuva rarereka kuchingori nerima.
kwose kwakatanga kwakaita rima kwose. Ndima inotevera kwai zuva ronorereka, Jesu unobva wodanidzira nenzwi guru, vachidanzira chaizvo zvikanzi Eroi Eroi lama sabakatani, kureva kuti Mwari wangu Mwari wangu mandisiyireiko. Chii chachiri kuitika apo? Bhaibheri rinoti zvivi zvedu zvanga zvaiswa pana Jesu. Zvivi pazvakaiswa pana Jesu, Mwari vakabva vafuratira Jesu. Nokuti Bhaibheri rinoti Mwari vanoyera, havatari zvivi. Izvozvo ndo zvakanga zvaidembwa naIshe Jesu vari mubindu reBhetsimani, vachiti nenomukombe uyu wandipfuura. Ndo zvavakanga vasingadi, vanga vasingadi kuti pamboita nguva yavanenge vabviswa kubva pana Mwari. Ndo zvavakanga vasingadi izvozvo, asi vakazongoti havo, kusaita kuri kuda kwangu asi kuda kwenyu. Saka Mwari ndo vakanga varonga kuti Jesu vaitwe chivi kuti isu tigopona. Havana kuitwa mutadzi, asi nokuti havana kunge vambotadza, asi vakava chivi. Vakava isu vari pamuchinjikwa ipapo, vakatora nzvimbo yedu, vakaroverwa, vakamirira isu. Kwai vamwe vakanga vamirepo vakati vanzwa izvozvo vakati ari kudana Eriya, kuti vanga vanzwa kuti Eri kafunga kuti ari kudana Eriya. Zvikanzi regai tione kuti Eriya wacho unouya here, kuti murangarira kuti Eriya wakaita zvokubvutwa achindwa kudenga. Pakarepo mumwe wavo akamhanya akatora chipanje akachizadza newaini nevhiniga ndokuchiisa pachimuti achimwa, achibva apa Jesu kuti anwe. Vamwe vakati, zvino musiye ari woga, regai tione kana Eriya achiuya kuzomuponesa. Uye Jesu akati adanidzira nenzwi guru akabudisa mweya wake. Chii chakaitika apa? Regai tiende kuna Luka ye23 ndima ye40. Jesu akadanidzira nenzwi guru achiti, Baba, ndinoisa mweya wangu mumaoko enyu. Akati ataura izvi akabudisa mweya wake. Aya mashoko makuru chose, kureva kuti Jesu havana kumanikidzwa kufa, vakazvirayira kuti vafe voga. Ndivo vakataura kuti vakazviuraya vega. Nokuti vakanga vataura vakati, izvi ndo zvandakapiwa naBaba vangu, wakandipa simba rokuchengeta upenyu hwangu nokubuda muviri mavo. Nemhaka izvi zvakakosha. Ngatitaridze kuti sei. Ngatidzokere kuna Matiyo kwatanga tiri. Kwanzi Jesu pavakabuda muviri mavo saizvozvo, mucheka womimba yaMwari wakabvaruka napakati kubva kumusoro kusvika zasi, nyika ikadengenyeka, mabwe akatsemuka. Saka mumwe akabva mai achinoudza vakuru kuti aiwa, mucheka womimba yaMwari wabvaruka. Ngaitinde kuna Mariko chitsauko che15
ndima 30 kwai uye mukuru wezana akanga amirepo pamberi paJesu akati anzwa kudanidzira kwake uye aona mafiro akaita akati, zvirokwazvo murume uyu anga ari mwanakomana waMwari. Ndo zvakataurwa nemukuru wezana wakanga ari kutungamirira vairoverera Jesu pamuchinjikwa. Paakaona zvichiitika izvi, akaona mafiro akaita Jesu, akabva ati chokwadi murume uyu wanga ari mwanakomana waMwari. Saka nyange mukufa kwavo havana kungofa sevanhu vese vese, zvakabuda pachena kuti Jesu vanga vari mwanakomana waMwari, zvokuti mukuru wakanga achiona nezvokuurawa kunoorwa kwaJesu wakabvuma ega akati uyu wanga ari mwanakomana waMwari. Haleluya. Kumuka kwavo kwakamira sei? Kumuka kwavo kwakafa. Mbofungai kuti hapana munhu wakarurama akauya kuzonamata kuti Jesu wamuke kuvakafa. Hapana. Vakamuka voga. Vakamuka vachimutswa nesimba raMweya Mutsvene. Ngaitinde kuna vaRoma, ona zvinotaura vaRoma yekutanga ndima 4. Kwai muponesi Jesu vakashambadzwa semwanakomana waMwari. Simba guru ndo rakaratidza kuti rakashandiswa kuratidza kuti vanga vari mwanakomana waMwari. Mabasa 13 mabandima 30. Kwauye akaonekwa mazuva mazhinji naavo vakafamba naye kubva kuGarirea kusvikira kuJerusarema. Ndivyo zvapupu zvake zvino kuvanhu vokwedu. Kwai tiri kukuudzai nhau dzakanaka kuti zvakavimbiswa madzibaba enu naMwari akazvizadzisa kwatiri isu vana vavo nokumutsa Jesu kubva kuvakafa, sezvakanyorwa muPisarema rechipiri zvichinzi, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndava baba vako. Kureva kuti kumuka kwaJesu kwakanga kwataurwa kare nevaoni. Chechishanu chinotaridza kuti Jesu vakanga vari Mwari, kukwira kwavo kudenga. Kukwira kwavo kudenga ndo chinhu chikuru chakaitika panyika pano. Ufungai kuti kukwira kwakaita Jesu kudenga. Ndikatarisei Ruka 24 ndima 50. Kwai akati avatungamirira kunze kweguta pedyo neBhetania. Ndakati Bhetani zvinoreva kuti imba yemuchero. Saka Jesu vakavatungamirira kusvika kuBhetania, akatambanudza maoko ake akavaropafadza. Achiri kuvaropafadza akabva pavari akatorwa akakwidzwa kudenga. Haleluya. Regai tione kuti vakakwira sei muna mabasa ekutanga ndima 10. Kwai mushure mokunge ataura izvi akakwidzwa kudenga pamberi pameso avo chaipo, uye gore rikamufukidza vakasazomuona. Vakanga vakamutarisisa paakanga achienda. Vanga vakatarisa Jesu achikwira. Wakamboona here munhu achikwira kudenga makatarira mose? Ndo kuenda kwakaita Jesu. Jesu havana kungokaruka vashayikwa.
vanga vadzidzi vavo vanga varipo musi iwoyo, ndokuona Jesu vachikwira kudenga vachienda. Vanga vakatarira Jesu vachienda, Jesu achipinda makore, vachindoti nyengo mumakore, ivo vakatarisa vachivaona. Kana dai wanga uripo musi iwoyo, wainoudzaaniko? Waisatombogona kutaura kwamazuva akawanda, hapana waida kutaura naye kwamazuva akawanda. Pavakabva ipapo havana kugona kutaura zvavakanga vaona, nokuti zvakanga zvataurwa, vakanga vaona zvakanga zvataurwa naJesu zvichiitika. Jesu vakanga vataura, pane imwe nguva vanhu vakawanda vakagumbuka. Vamwe vadzidzi vavo vakatogumbuka. Jesu kusvika vazobvunza vadzidzi vavo 12 zvikanzi nemiwo magumbuka here? Ngandikuverengerei nyaya yacho muna Johani. Vaparidzi havasati vakambonyanya kunyatsosimbisa kukwira kwaJesu, kukwira kwaita Jesu kudenga. Endai munotaurira vanhu vese pamusoro pokukwira kwaita Jesu, ndo chinhu chikuru chakaitika panyika pano. Kukwira kwaJesu kudenga, kumuka kwaJesu kwakakosha, asi kukwira kwavakaita kudenga kwakataridza pachena. Kune zvakwakatitaridza, regai titarire muna Johani. Johani 3, toenda kundima 55. Jesu vanga vari kuparidza zvikanzi nokuti nyama yangu ndicho chokudya chaicho. Ani nani anodya nyama yangu uye anonwa ropa rangu anogara mandiri neni maari. Ichi ndicho chingwa chakaburuka kubva kudenga. Madzitateguru enyu akadya mana uye akafa, asi ani nani anodya chingwa ichi achararama nokusingaperi. Akataura izvi paakanga achidzidzisa ari musinagogi muKapenaume. Pavakanzwa izvi, vadzidzi vake vazhinji vakati, kudzidzisa uku kwakaoma, ndianiko angakugamuchira? Achiziva zvake kuti vadzidzi vake vakanga vachigunun'una pamusoro paizvozvo, Jesu akati kwaari, izvi zvinokugumburai here? Kwai munogumbuka nokuti ndati ndiri chingwa chakabva kudenga? Zvikanzi, ko muchaita sei kana mukaona mwanakomana womunhu achikwira achienda kwaaimbowa kare? Kwai pamuchazondoona ndichikwira kudenga muchazoita sei kana muchigumbuka nezvandataura? Hanzi mweya ndiye anoraramisa zvinhu, nyama haina maturo. Saka kwanzi muchaita sei pamuchaona mwanakomana womunhu achikwira achidzokera kwaakabva? Hapana akadavira ipapo. Zvino vadzidzi ava vakazozviona nemeso avo Jesu vachikwira. Hapana akataura. Bhaibheri rinoti vakabva ipapo vakaenda vakanozvivharira muimba yepamusoro muJerusarema. 120 revadzidzi vakagara ikoko vasina wavakanga vari kutaurira, nokuti vanga vaona zvinhu zvikukutu. Nokuti waunoudza zvinhu izvozvo akazvibvuma ndiani? Vakanga vaona Jesu vachifa, vakaona ropa richibuda parutivi rwavo, vakaona Jesu achivigwa. Kanzi tiri kutonetseka kuudza vanhu kuti Jesu ava vakamuka, tozovaudza kuti vakwira kudenga? Hazvibudi. Haleluya.
kanzi vari kutoti tinonyepa nokuti takavaudza kuti wakamuka kuvakafa, tikazovaudza kuti tamuona achiti nyamo achienda kudenga, tinozonzi tinopengazve. Zvakakaona Jesu zvakasiyana nezvakatikaona Eria. Eria wakatorwa nechamupupuri nengoro yemoto. Apo vanogona kutaura vachiti Mwari vakamutumira chifambiso, asi apa Jesu havana kuita izvozvo, vakangoita zvokuti nyamu vachikwira kudenga zvoma zvoma vachienda. Zvikanzi watinoudza izvozvo akazvigamuchira ndiani? Saka vakanyarara, havana kutaura. Mwari ngavakudzwe. Chechitanhatu, simba rezita raJesu ndo chimwe chezvinhu zvinotaridza kuti ndimwari pachavo. Deno Jesu vanga vachingori munhuwo zvake, zita ravo raisazova nesimba. Asi ukashandisa zita ravo, zvinhu zvikuru zvinoitika. Unogona kushandisa zita iroro kudzinga mweya yetsvina, kuporesa vanorwara. Deno Jesu vanga vangori munhuwo zvavo, zita ravo ringade risina simba rayo naro, asi zita iri rine simba. Vakaporesa murume uya waiva pamusuo weimba yaMwari, chaanga chiri chirema. Muna Mabasa ye3 ndima ye13 Peter unoti kwai zita raJesu ndo rasimudza munhu uyu rikamuita mukukutu, kwanzi izita raJesu. Zita iri ndo raporesa munhu uyu, agona kugamuchira zita iri, ndosaka apora. Kureva kuti Jesu vanga vasiri munhu akafanana navanhu venyika ino, vanga vari Mwari, uye ndiMwari chechinomwe. Chimwe chinotitaridza kuti Jesu ndiMwari, mashoko ari mumagwaro anotaura kuti Jesu ava vanga vari Mwari. Ngaitiende kutsamba yokutanga yaJohani chitsauko cheshanu ndima 20. Ndoda kuti tiverenge ndima iyi. Kwai tinozivavo kuti mwanakomana waMwari akauya akatipa kunzwisisa, kuitira kuti timuzive iye wechokwadi, uye tiri maari iye wechokwadi, kunyangwe mwanakomana wake muponesi Jesu ndiye Mwari wechokwadi noupenyu husingaperi. Ndiye Mwari wechokwadi noupenyu husingaperi. Haleluya, haleluya. Danidzira somunhu averenga mashoko makuru, kwanzi murume uyu ndiye Mwari wechokwadi. Wakunzwisisa ndakakuudzai kuti shoko rokuti muponesi rinoreva Mwari auya ari munhu wenyama. Ndo zvinoreva shoko iroro rinoturikirwa kunzi muponesi. Saka nemakei Jesu vainzi ndivo muzodziwa, ndo vakapiwa zita raMwari. Rinorevawo zvekare kuti Mesiyasi ndiye wakanga ari Mwari, raireva Mwari akauya ari munhu wenyama.
Jesu vanga vakatarisirwa nevaoni kwemakore akawanda. Uye ndozvo vakatoroverwa Jesu pamuchinjikwa nokuti vakanga vazvitindiri muponesi wacho. Mona kana ukasagamuchira muponesi Jesu chaunoda kuzogamuchira chii? Waunoda kuzogamuchira ndiani? Une waunoziva here anozikanwa nezita rakadai, ane mukurumbira wakadai? Vakasitungamirira nzira dzakasiyana-siyana dzokunamata vakangofa zvikarova. Jesu chete ndo vakamuka. Uye zita raJesu roga ndo rine simba. Vakatipa zita ravo kuti tirishandise. Vakatiudza kuti tinoda kurarama muzita ravo tigokurira zvinhu zvenyika ino nezvinhu zverima. Vakatipa zita ravo kuti tigokurira zvose zvatinosangana nazvo panyika pano. Uye muzita ravo zvivi zvako zvinoregererwa, nokuti ndivo vega vakakufira. Vamwe vatungamiriri vese vakatanga nzira dzokunamata vakatourayisa vanhu. Jesu voga ndo vakafira vanhu. Saka hauna chaungagona kugamuchira. Ukasagamuchira Jesu, zvivi zvako uchaita sei nazvo? Ukasagamuchira Jesu, Mwari unovawanira kupi? Jesu ndo vega vanogona kusvitsa kuna Mwari. Tarira Johani 10:4 ndima 6. Jesu akati kwaari, ndini nzira yacho, ndini chokwadi chacho, ndini upenyu hwacho. Hapana munhu anouya kuna Baba kunze kwokuuya nokwandiri. Unosvika sei kuna Mwari? Tarira Mabasa yechina nemagumi 2 kwanzi ruponeso haruna kumwe kwarinowanikwa, nokuti hapana rimwe zita rakapiwa vanhu pasi pedenga ravangaponeswa naro. Hapana kumwe kwaungawana ruponeso kunze kuna Jesu. Hapana kumwe kwaungawana ruponeso. Zvino kwauri kwese ikoko ndokukoka kuti ugamuchire Jesu nomwoyo wako wose. Wotaura mashoko aya mashure mangu, kana wanga usina kuzvarwa kechipiri, wanga usiri kuraramira ponesi Jesu, ndoda kuti ino ndiyo nguva yekuti ugamuchire Jesu. Taura mashoko aya uchirevesa nomwoyo wako, unozoponeswa. Ruponeso urwu runozova rwako nhasi. Itishe Jesu. Ndinogamuchira muponesi Jesu, mwanakomana waMwari. Ndinogamuchira kuti vakandifira pamuchinjikwa vaponese mweya wangu. Ndinogamuchira kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa yekuti vapenyu nhasi. Ndinopupura nemuromo wangu kuti muponesi Jesu ndo vakutonga upenyu hwangu kubva pazuva ranhasi. Ndinokutendai Ishe kuponesa mweya wangu. Ndinokutendai Ishe, ndaponeswa, ndava weropa raMwari zvino, ndava mwana waMwari. Ndinokutendai Ishe, ndazvarwa kechipiri. Amen. Navanamata munamato yoda kuti uzive kuti Mwari vakunzwa vevakudavira, uye waponeswa, wachizvarwa chenyika inotongwa naMwari, mwana waMwari waJesu zvino makorokoto. Haleluya. Tine gwaro ratoda kuti tikupe. Nonzi zvino zvava
zvarwa patsva. Toda kuti tiri kutumire bhuku iroro, titumire kero yako tigokutumira bhuku iroro. Toda kuti uve naro kutanga kudzidza upenyu hwawagamuchira uhu, chivaka simba rako rokuimba naMwari. Waiti hako wabatana nesu nhasi, Mwari vakuropafadze. Haleluya, haleluya. Ndokutendai Ishe. Haleluya. Toda kuimba tichirumbidza Mwari ko zvino. Pane uchapupu watouya izvozvi, vavanhu vatoporeswa iko zvino. Pane watobva kuSolomon Island, waporeswa akuona haachisiri bofu. He lives in St. Paul's Bay in Malta and suffered from a stroke and then had difficulty in walking. In 8 months he could not walk, could not lift his legs, he could not stand. That's amazing. Ari kuMalta, Limping. wanga asingagoni kumira Man of God was ega, he began to declare that he is healed. asi And immediately received his miracle. wapora. Futi Kristu wanga wachinamata, Normally, haachakamini, wakufamba zvakanaka. That's wonderful. Pastor, Tell this me. is from Jessica Yes. in South Africa, 33 years old. Yes. And she says she suffered deafness on her right ear Deafness of the right ear. for many years. And as you ministered, she felt something blow up inside her. She was tested at a healing center and she can hear That's perfectly. wonderful. Wonderful. Tell Uyo us, this is wanga anga asinganzwe nzeve dzake, asi nzeve dzake dzavhurika. of 20 years. Uyo wabvawo umwe ari kuPakistan, 20 years. Yes, he wanga ana makore 20 achirwara. and left her with constant pain in her legs. Just as you ministered and prayed for the global audience, she felt the power of the Holy Spirit all over her body, like fire, and she received her healing immediately. That's wonderful. Atopora, That's wonderful. akufamba zvakanaka, haacharwadziwi. From China. From China. Umwe apora kuChina uyo. She suffered from childhood trauma, Wakatanga troubled the mind. As she was busy ministering, she called kurwara ari mwana mudoko, completely healed. She asi iko zvino wapora. Dambudziko riye hapachisina. from the United Arab Emirates. They said Lily, 68 years old, and has suffered from sleep for Uyo wanga achinetsekawo kufamba, she was unable to bend achifanira kutonovhiyiwa. without pain. While listening to the testimony from New Zealand, Paanga ari kuteerera uchapupu hwevamwe, on her knees. simba raMwari rabva Yet now she's kicking, she's bending, rashanda maari. freely. Iko zvino wapora. hear this. Just a moment. Ngaitidzwe umwe uchapupu. This is June. June Hall is from New Zealand. Uyo ndo kuNew Zealand, 9 years old. ana makore 20 From New Zealand. She says, I got healed of a fractured back. wakaporeswa musana wanga wakavhunika, Back pain. Now I can move my body without feeling asi iko zvino haacharwadziwi, agona kukotama achinonga zvinhu pasi, wapora. The people you minister to on the screen. Mumwe anyengetererwa ashumirwa panhare, watopora, watotumira uchapupu hwake apa. Wow, vanhu vari kuporeswa pasi rose, vari kuporeswa With heavy pain, kunyika dzose, hours a day. kunana China, kunana Russia, kunana Malta, New Zealand nekwese kwese. After Wow. our God, Pastor Chris ministered to me on the screen today, Hallelujah. I received my healing. Now I'm alive. I can do everything, jumping. Uyo watotanga kutouka nhasi. Glory to God. Hallelujah. Also, we've got one here from Kenya, Victor. Uyo ari kuKenya, Involved in a motor car accident. wakaita tsaona nemotokari. Whoa. And Mwedzi wapera, was in pain. He couldn't lift saka ruoko rwake rwokurudyi rwanga ruchirwadziwa. the Holy Spirit
wanga uchirwadza, simba raMwari rashanda muruoko rwake, wagona kurufambisa, hapachina marwadzo. kuAmerica vari kuporeswa, vaporeswawo. Mukadzi wake wakanga atori andabvu asatozivi kuti aripi watopora. Fiji Island, affects you. Aukwai Fiji Island, Stiffness of his leg. ngana makore mapfumbamwe achirwara. Because he said, why you are ministering to those on the wheelchair tonight? He said the power of God healed him. Now his legs are straightened. Waporeswa mufudzi Kristu pavanga vari kushumira kuvanhu vanga vari mungoro dzevanokaremara. Had difficulty, had severe pains on her right shoulder and could not lift her hand, could not move the shoulder. He said, as the man of God prayed, the power of God came upon her. Now it's loosened up. She can move her right hand, she can move her shoulder, she can lift her two hands up free. Uyo waporeswa agona kusumudza maoko ake, mapipito ake apora. Kwai ndimandisa wekusouth Africa wanga achirwadziwa chose nomusana, asi wapora. Aporeswa mufudzi Kristu wanga achishumira kune vamwe varwere. That's wonderful. You know, we're going to hear some more tomorrow. Tichanzwa mumwe uchapupu mangwana, asi yezvino zvadoda kuti muite. Thank God. Toda kuti utende Mwari nokuda kwenyasha dzavo, uvatenda nokuda kworudo rwavo. Mangwana tiri kutanga nenguva imwe chete iyoyo, nenguva dza3 masikati. And again, the power of God Simba raMwari richabata vanhu pasi rose. Tinogona kunge tichiverenga uchapuhwa vanhu usiku hwose. in tomorrow's session. Uye mangwana uchaita zvinhu zvikuru izvozvi. Vanhu vari kutofara vachipembera dzimba dzavo. Vakuimba kambo kuna Ishe kuti kambo chivaudza kuti vanoera vatsvene. Ngatiimbei, And sing his praise. ngatisimukei tivarumbidze. Oh, thank you, Lord. Kuimba kuti Ishe vanoera vatsvene kudarika vamwe vose.
The cherubim spread your wings in worship. The thrones bow in worship before your holiness. Holy
Would you say hallelujah? Hallelujah. It's time to give Yanguva yekuti tipe mpiro kuna Mwari. Ngatipe mpiro kuna Mwari. Varidzi vachange vachitiridzira tichipa. Vopa zvakakosha kuti tipe mpiro pose patinenge tinosangana saizvozvi. Ipa mpiro wako uchishandisa nzira yatakakupa iyo. Kana da kupa neiko cash unogona kupa *151 *2 *6 *58225 wotevera zvinenge zvitaurwa neiko cash ipapo.
offering. mapapiro enyu here. So let's pray over you. Ngatichengeterere mipiro iyoyo. Baba, muzita raIshe Jesu tinokutendai nekuda kwekana kuti tipe mipiro yedu taita titeera shoko renyu, saka tinogamuchira kuguru muzita raIshe Jesu. Tinoisa mipiro iyoyo isimba rokuti iwande kuone kubatsira pakuparadzirwa kweruponeso muzita raJesu. Amen. Haleluya. Let me do medley 9 as we round up. Regai tivhare nekambo aka. And make sure to tune in early Mangwana motikasira kutibata GMT +1. 3 masikati. Marvelous start. Shava nenguva yakanakisisa.
You know, we've got lots of ministers from around the world who are with us here. And Sunday, we're going to be introducing them to you because we're going to take time together to pray for the nations of the world. There are many of them you'd love to see, but I'm so glad they're here with us. We proclaim, Lord, you are great.